Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, I am asking for your advice if you are able to assist me. Uye zvekare kana muchikwanisa, please ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu pachannel yenyu. So mukoma, my story it goes on like this. Ininiwo ndiri kurarama ndiri kunoku kunyika yangu yechizvarirwo, but ndine murume uyo wandiri kufanira kuti ndinge ndichizochata naye. So murume uyu ane mari dzake but mukuru kwandiri, like there is a big age difference. Zvino mukoma, ndakabva ndachizotanga kuwirirana nemwana wake because all of a sudden he was like, ndofanira kuti ndinge ndichiona kuti vana vangu like unokwanisa here kuzova treatable, but the reason as to why I was not that close kuvana vake because vose vana vacho vana vakomana. So ndakabva ndati how can I, because seuyu wandiri kuwirirana naye like we are almost the same age. Saka ndakabva ndaona kuti munhu apa ane mukadzi wake, ndikabva ndati zvinokwanisa kuzoita sekunge maybe inini pane zvandava kuda, ndikabva ndati he just needs to respect me as his mother. So mukomana acho takazongoramba tongonetsana nemurume uyu wandiri kufanira kuti ndinge ndichizochata naye. Ndikabva ndangoti okay, it is fine. I then took the phone numbers, manumbers evana vake vose, ndikabva ndatanga kutaura navo. So it was just your general stuff, kuri say this and that. Saka uyu wandiri kunyanyisa kutaura naye iye ari kumhiri kwemakungwa. Little did I know kuti this guy, he is already sent sort of like a private investigator on me. Saka munongozivawo kuti mukomana ashe like uchizonopindawo mumarelationship nawo madhara awa, mostly it is about money. We all know kuti this is what is all about. Tose tinenge tichidawo kuti tinge tichizogarawo zvakanaka, but unenge uine maprevious ako. Saka mukoma, ndiine maprevious angu kudaro, even though ndiri munhu wekuti ndakazotendeuka ndikati look God, this is what I did and I know kuti what I did is not nice, but I am trying to make my life to be better. Just give me one more chance. And Mwari zveshuwa vakabva vazondisanganidzawo nayo mbinga iyi isina kuromba, isina kuita sei, a very good man, even though he is quite older than I am. So I was still trying to fix some of the deep mess that I did from a very young age. Saka there was this other guy who got to find out kuti inini ndava nembinga yangu yandinotoda yandinodanana nayo. Saka this guy is involved in a lot of criminal activities. Saka for him to get off my case, akabva azonditi ndiri kufanira kuti ndinge ndichimbokushandura for a few nights so that ndinge ndichizokanganwa nezvako. So for me to save my relationship and to save my husband from getting hurt, ndakabva ndazobvuma paya, ndikabva tawirirana kuti okay, 2 nights only, 2 separate nights. Saka the first night ndakaenda ndikabva ndanorara neex yangu, akabva atondiitira utsinye, ndokubva azoti paya patainge toita round number 2 akabva arekedza kushandisa protection. Ndikabva ndati it is fine, hapana chisingaperi. Then the second night, what I didn't know was that there was a guy who was following me. Ndakateverwa mukoma, ndichitorwa mapictures kudzamara ndichizonopinda palodge, then ndobva ndatorwa ndikatorwa mapictures paya. So ndakazoti ndava kutaura nemwana wemurume uyo wandiri kufanira kuti ndinge ndichichata naye, ndikabva ndaona ko munhu anditumidzira picture. From the moment that I downloaded the picture, I said zvangu zvatodhakwa. From the moment that I opened the picture, ndakabva ndatongoti zvadhakwa manje, because I saw kuti this picture, it was all about me as I was getting into that lodge. Akabva ati kunai mainini kuma lodge munombotsvake iko kuma lodge. Then ndikabva ndatongoona kuti apa there was no need for me to lie, because munhu uyu aingatondiudza kuti he had some eyes on me at all the times. Ndikabva ndaona kuti
ndinge ndichiita zvekutaipa mangwana inokwanisa kuzova evidence. I then deleted some of the messages, then ndikabva ndazomufonera, takafonerana paya tikataura. At that time I was at work. Akabva anditi umbori naniko, ndikabva ndati I am alone in my office. Akabva ati kia office yako. I then locked the door, ndokubva azorequesta kuti tinge tichiita video. So we started doing a video. Iye ainge akatorara, akabva ati kuti ndinge ndichikuregerera, ndoda kuti unge uchimbondirakidza bhodhi yako. So mukoma ndakabva ndatongotanga kukurura nhumbi paya, then ndikabva ndatanga kumurakidza kubva kumazamu kunosvika kusikarudzi kwangu. Iye ainge ari busy achitambawo nesikarudzi yake. Akabva anditi unozviziva here kuti chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakutsvaka private investigator chimbori chii? Ndikabva ndati kwete handizivi. Akabva ati pane rimwe picture iro rakambopostwa naMudhara pastatus pavo. Ndikabva ndati which one? Ndobva azonditumidzira picture yariya. Akabva anditi the reason as to why I fell in love with you, it is because of how beautiful you are. Mkomanashi takabva tatanga kutaura paya. Akabva anditi iye ainge akagara akandichiva. It was just that he could not find a way where he could tell me nekuti ainge achinditya. So akabva azondiwanira mukana. So zvaizvezvi mukomanashi tinodanana apa iye ari kutoti he wants to be with me and ari kutouya kuZim. Akanditi before you get married to my dad ndofanira kutoti ndinge ndichiuya ikoko ndotombogara ndichitomboshanda newe kana zvemwedzi kana kuti 2 months. Zvaizvezvi mukoma ndakatobvisiswa. Jadel akanditi iwe une family planning here? Ndikati hongu ndinayo. Akabva anditi ribvise. Ndanzwa mukoma nekungofamba like ndichitomurakidza evidence because ari kuti hanzi Jadel ndakanzwa kuti rinogara musystem, roda kuti unge uchisukwa Jadel iroro. So dzimwe nguva anotonditsvakira maprofita kwekutoti enda kwakati mari anonditumidzira kuti ndinge ndichinocleanwa system yangu. So I know for a fact kuti this man what he wants to impregnate me. So handichazivi kuti is this all about love here kana kuti munhu uyu atongowo a dangerous obsession with me. Please ndinokumbira kuti munge muchindibatsira. Inini hangu handikwanise kuti ndinge ndichizorambwa navo baba ava. Zveshuwa ndinokuudzai munozotonzwa nyaya yangu yava kutaurwa munews kuti kune munhu azviuraya because when I look from where I come from mukoma, vabereki vangu vaitambura. Guess how much they are being paid, like my monthly allowances each and every month. Vabereki vangu vari kupiwa $900 nemurume uyo wandiri kufanira kuti ndinge ndichizochata naye. More money like mwana wemurume uyu akanditi is going to come their way kana ndikabvuma kuita zvaari kuda kuti ndinge ndichizoita, in which I know for a fact he wants me to fall pregnant for him. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu avo mucomment section. Zvakangouma azvo vedu we pakaipa rikidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu kumakavika chitupa changu. I think kuti kwainge kuri kuma 2008 if I remember very well. Sisi vainge vava nenguva vachinetsana naBankuru because Bankuru vainge vava very abusive. Kubva zvavainge vakatanga kuita zvechikorokoza, vainge vava kungogara vachingorova Sisi vachivashungurudza vachiita sei, zvekuti Sisi vangu vakazogumisidzira vava kuita sekunge munhu anopenga. So dzimwe nguva mwana aikwanisa kuchema, Sisi vangu vakangogara kudai. Then waizoti ukati nai Sisi ko mwana zvaari kuchema, because at that time her baby was about 1 month old. Sisi vaizotoita zvokutovhunduka, vobva vati mwana ari kuchema, vobva vatotanga kutoyeredza misodzi vakatarisa mwana wavo, vobva vati sorry mwanangu, handitombozivi kuti ndanga ndichimbofungei, ndanga ndisiri kutombonzwa kuti wanga uchichema. Mukoma neniwo ndaibva ndatanga kuburitsa misodzi ndichiti but why is it Bankuru vasarudza kushungurudza Sisi vangu kudai?
Ndinorangarira kuti nerimwe zuva sisi mukoma vakati vachibva kunogeza vagorasika mudhoo remumba matainge tichigara because of the stress that she was going through. Sisi vangu kana kufamba vega vainge vava kusakwanisa because vaiti dzimwe nguva vaingokaruka vabatwa nedzungu kana kungorohwa nechadzimira. She was going through a lot. Zvino mwana wavo akazoti ava ne2 months. Hey mukoma, varume ava, you must fear them. Ivo banguru vakabva vazobata mari nesyndicate ravo. Zvino vakati vabata mari kudaro, banguru instead yekuti vange vachiuya kumba, vakabva vaenda vakabva vazonoshandisa mari yose yaya kumahore. Pavakadzoka sisi vakangofira kungonobvunza kuti kuzvatakanzwa kuti makarova mari, ko mari yacho iripi? Then ivo banguru vakabva vatongotanga kurova sisi, vakavarova too bad ndokubva vatodzokera kumahore kwavo kuya. Then sisi vainge vachida kuenda kuchipatara but vakabva vati zvainge zvisingaite kuti vange vachienda kuchipatara nekuti manesi aizoti vange vachizovhura docket. Saka sisi vainge vava kutongozvirapa vari voga apa vainge vakazvimba kuface. So I think it was all because of fatigue. There was this other day takazorara zvedu late tichiona mamovie, saka sisi vakazoti vakarara ndokubva vazotsimbirira mwana uya. Mukoma nashi, mwana uyu vakabva vazoona kuti mwana vainge vamutsimbirira ndokubva azofa. Sisi vakachema mukoma, vakachema zvisingaite, but ipapo ndakatoona kutoti kana kwanga kuri kunzi dai takadaidza mapurisa, sisi vangu vaibva vatosungwa apa vari mumastresses kudaro. Saka ndakabva ndatoona kutoti panapa I have to save my sister because ivo vanga vainge vakutanga kuchema vachiti daidza mapurisa, daidza mapurisa. Ndakabva ndati kuna sisi kana tikangodaidza mapurisa muri kusungwa imi, muchanzi mwana uyu mamuuraya muchida. Vakabva vati zvino ndoita sei, zviri nani kuti ndichisunga. Ndakabva ndati sisi handiti you know kuti you have other kids because sisi vangu vainge vaine vana vavo vaviri from her first marriage. Ndikabva ndati saka izvozvi nezvose zvinoitwa nabanguru munofungidzira kuti kana kuri kunzi imi mukasungwa manzi life in prison, banguru vangazombosara vachicheka vana venyu? Vakabva vati kwete. Ndikabva ndati sisi torai tauro, ndokubva vatora tauro paya vakabva vabereka chitunha chemwana wavo ndokubva tatanga kufamba. Takafamba mukoma nashi, it was somewhere kuma 5 am tichienda kuchipatara apa tainge tichinyepedzera tichiita sekunge tainge tisingazivi kunge mwana uyu ainge afa. Takati tasvika kuchipatara kuya ndobva tataura nasecurity, iye akabva atoti emergency, ndobva tazoenda muchipatara muya. Then manesi vakati vachingotaura vachingonotarisa mwana, ivo vakatofungidzira kuti tainge tisingatozvizivi kuti mwana uyu ainge afa. Saka vakabva vazotora mwana ndokubva azoendeswa kune imwe ward. Paya sisi vakabva vatotanga kutopiwa counseling, isiwo tichitoita sekunge painge pasitomborina kana zvatainge tichiziva. Then pakazouya doctor akati auya ndopaakabva azotaura neni, akabva anditi we can see the state that your sister is in and we are still trying to give her counseling so that we can tell her kuti mwana wake unfortunately a baby, it seems as if when you were coming the baby had already died. Saka sisi vangu nekuda kwekuti vainge vakakuvara muromo wose uyu, vainge vakarohwa uye zvekare vainge vakazvimba ziso ravo rekuleft mushure mekunge varohwa nabanguru. So they were feeling really sorry for my sister. Saka sisi paya pavakazoudzwa nadokta kuti mwana ainge ashaika tiri munzira tichiuya kuchipatara, sisi vakabva vatanga kuridza mhere, vakachema kani zvakanzwisa munhu wose tsitsi. Then neniwo ndikabva ndatanga kuchema apa ndainge ndochema manje ndichitanga kufunga kuti saka iko zvino zvibanguru kana vakazozvinzwa kuti mwana afa vachati kudii. Mukomana sisi vakabva vandikumbira kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizoudza kana ani zvake kuti ivo vainge vakatsimbirira mwana ndokubva azofa. Mwana uyu akavigwa mukoma, handina kana munhu wandakamboudza until when I came here. Pandakazoroorwawo nemurume wangu ndipo pandakabva ndazongomuudzawo chokwadi, but at that time sisi nabanguru vainge vatorambana. The reason as to why ndakazoudza murume uyu wandigere naye, it is because dzimwe nguva so ndaingokwanisa kuti kana ndakagara ndobva ndatanga kufunga
zvose izvo zvakaitika. Then ndaibva ndanzwa hana yangu ichirova, saka pandakatanga kugara naye ndakambotambudzika kuti ndinge ndichibatira pamuviri. I then started blaming myself. Ndikabva ndati maybe the reason as to why pamuviri painge pachiramba kubata, it was because I had not confessed. Ndobva ndazotaura naye. Mushure mekunge ndataura naye nekuzouchekwawo, ndopandakabva ndazobatirawo pamuviri. So ndiyo confession yangu iyi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu, please ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, I don't know Vedare, do you blame the sister or not? Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So nerimwe gore patainge tichiri kuzimu nemurume wangu ndaigara ndichimuudza kuti iwe amai vako vanoroya, but iye ainge achiramba. Zvino ndakazoti ndaenda kune rimwe sowe, ndakabva ndazopiwa munamato wandakanzi ndinge ndichizoshandisa. Saka ndakanzi munamato iwoyo like ndinoumikisa nemvura, then ndobva ndazoisa mudish paya patinenge tava kunorara. Ndobva ndatora mutsvairo, ndobva ndarara ndakausoka mudish riya uri nechepadoo. Ndakabva ndaita saizvozvo mukoma. Mangwana acho makuseni takamuka tikabva taona vamwene vangu vainge vari mumba uye vainge vasina chavainge vakapfeka. Hey, Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Ndakazovatextira ndikabva ndati saka zvakazoita sei, then she did not come back online. Message yacho ichiri yakangoita 1 tick. I am hoping kuti vachazokwanisa kudzoka zvekare vachitiudzawo kuti chii chakazoitika after that. Zvakangoma hazvo vedu we.